Furahi mwana wangu nikupe mali yenu. Furahi mwana wangu nikupe mali yenu. Furahi. Dan mereka berbeda dalam komunitas. Sesuatu. Kita orang di sini sesuatu. Mencoba sekolah ini mus. Mencoba sekolah ini mus. Makanya berhasil. Makanya berhasil. Pastori mamimdat. Itu untuk menggori mendogaram bilik dalam sel. Never for the fort. Shanda basa kuchera artists nomanya. 2019 ndakaenda pakiremu yambuya murowani ndikatsvaga basa. Ndozvandazi aiwa inini ndinotaura nemwana wangu murume anga ari kumukuru mwana asiri kubulawa onhamba tawe otaura naye kana mawirirana okwanisa kushanda ndakakwanisa kubatana nemwana mukorere wake mbuya murowani zvaona akati unozouya pandinouya saka pandakazosvika paakauya akandifonera zvendaenda kumba kwake kuti aita agreement kuti abva andipa basa kuti unoshanda mukiremu nditsvaga goriti kana wariona unotoita 30% yotora 70% bhozi zvese zvandaishandisa ipapao kana ndichitsvaga goriti naumwamo zvina zviri zvangu chake 30% kana paine zvabuda ndo zvadaizohora kutopao kana patashayawo chatawana hapana kuhora kwatinoita saka kudaro takaposhanda nambuya mwana ari kuharare waizoona patinobudisa anga ari muzukuru wake 2019 2020 taishanda zvakanaka achingoita isezvi takaurirana nditambomira nenyaya yecovid ndinamboendawo kwangu mabasa kupenhalomwe wadini 2020 last year yabva ndaita kuti izvozvi zviri kushandire kumwana wangu ndoshandira kupenhalomwe asi izvozvi ndakagara handina mari pambuya zvikati uya kani timboshandira ndokwanisa kudya chichirunesa zvikati chikafu nezvimwe zvandina zvikati kana chiri chikafu ndokwanisa kukupa nechibagi bcause nambuya taishanda nawo zvikana ndokwanisa kukupawo chibagi ushande nevakomana vako ndikati hoda iti mbuya zvendazoenda zvendaonana nambuya ndataurana kuti tishande last year muna July saka taurana kuti tishande ndakatanga kushanda nevakomana vangu vandaishanda navo 7 ini ndichisponsa ndichishanda futi muchena saka patakazoti musi watakabata mbuya wakati tiri Friday mwanangu ndingoenda kuHarare saka uchasara uchiona mukundo wangu kana makubata ndiye wamunozoonana naye mozoitirana zvatinoitirana toora iti mbuya nhasi ndinozoona tatoda kuti titobatewo saka mukundo wacho wakabva asara bvatabata tese tapedza kubata obva atitora goridhi rese tichiti tichachionesana zvatinoitirana kuti 30% 7 obva ati hazvisisiri zvoma zvakachinja atone goridhi riya mumazamu make zvaziya zvakachinja tikati zvachinja sei handiti munongotora 30 zvikazi aiwa ndafonera mbuya ndikati mbuya tapedza bhati tadaidza dai asi maita kuwatora mukuto wacho wandozvatora kwazi zvakachinja uya uya muroora hasi maiwe hasi mwana wepanapa puraziti kiremu ndeya baba vangu nehanzvadzi yangu saka mhai hapana zvaanotaura kuti ndatotora ndikati saka hoda ichitipai mari yangu yandakashandisa kuti tidini tiite apa wangori musi wekutanga pamaini iyo wangotori musi wekutanga kuti tibate stafu iyo ndikati hoda ichitibvako mari yangu kana watiwo ndo hako kumuridzi ichitibvako mari yangu bhuku rako ichitibvako mari yezvinhu zvatakashandisa utori hako chii zikazi ndi izvozvo zvayambai kumba ndokupe mari yangu tobva taenda nawo kumba kwavo tobva tasvika kumba zikazi ndio aiwa mari yangu iri apa pane umwe unotenga goridhi obva asvika ipapapo obva atora goridhi riya mukomana zikazi ndikati aina ndisvida zvokuti mutengese henyu goridhi ndiri panapa chingotipa henyu mari yangu musara henyu negoridhi mozoenda mari kune vanhu mozovapa mari yavo zvikanzi aiwa nemukomana mira itange tamupa nditange ndangomubatanidza mari ndokomupa kahwani chikwere chako chautaura kuti yakashandepa ndomupa obva apisa goridhi rake obva atora obvatora maita kuti chikorokoza usanyeperwe kana kutora yese mari iyoyo hazvina basa bai chikorokoza chi hapana kwazvinomboenda tora mari yese hazvina nebasa hapana kwaanoenda bo mukomana ye ndakamuti shamwari kana zvakadaro mbuya ndo zvendafonera mbuya kuti inini mbuya ndafunga kuti tichengete goridhi muuye tozotiyana goridhi muripo mbuya ngaziora iyi mukomana ibva kutanga oramba naye ndakamira semunhu murume kuti ndikwanise kubvisa goridhi kune mukomana waipisa wanga atora goridhi wake zvishuwo wakazondipa ndakasara hangu ndiri mudare rekushumina asi goridhi wakazondipa andipa goridhi ndakaridzosera futi kuna maita kuti shumirirai mbuya
kana mbuya auya mandi ndichazouya tozizwa kuti tinoshayiwa sei nekusenza kwataita pamwedzi yatata sei. Saka mbuya wakazouya mandi achatatombotsisanawo mapurisa nenyaya yekuti pandakazotora gurudhi kune mukomana anga atora gurudhi. Saka mapurisa bvati hai yeni ndiyo criminal yekushanda kwenyu isivhu munoenda kunomisa bhuku kana kuti mowirirana hainetsi munowirirana mbuyawo. Mbuya akauya mani chipiri bhandifoni ndauya bvendasvika kumba kwavo takadai mbuya takadai asi goridhe rinawo chibudisai goridhe maita ako mbuya wauya kazi goridhe ndakatozvitengesa wakaramwa ndozi mbuya goridhe ndakatozvitengesa odaiti takatengeswa mafigures aka chitipai mari yacho yakasara kazi mari takatoishandisa mbuya mari takatoishandisa kuti machibudisa zvemari yevanhu yawakabudzikazi imwe ndakamutumira murwara imwe yacho ndakatoishandisa makashandisa mari saka todini zvikazi handichakupai mari. Asi apa muso paweekend ndakamboenda kuna sabhuku pakazi nemapurisa iyi munoenda kuna sabhuku munowirirana ndakamboenda kuna sabhuku ndamutaura kuti pataishanda ndozvaitika uya arapa negodha aisa mumazamu kazi akorai ndichawaona zvikanzotamira. Saka mbuya auya zvikazi chibudisa vhara zvikazi yonga waina umwe sponza wako waikusponza ndidomuona ndoti tikupe mari vanenge dodaidzwa mwana ndakakurirawo mari kuti uye shamari kwazi uya ndatoda kuti ndaishanda nanhingi toitonibatsirawo mari saka ndakatarisirawo mari yake vauya vakawada obva asvika kazi mari yakabuda asi mari yakahiwa saka wekai mari dzenyu tichamupai mari yenyu manje rini hatina kana mari yebhazi uye tatatofunga kuti pamwe ndiwo patinobatsirikana ndo kushanda kwatinoita kwatinoraramisawo nadzo mhuri dzedu mari toziyaka saka toita sei umwe akati angatingoterere zviriku saka mari inouya rini manje inouya ogaya ndichifona mbuya pamwe pacho atodai foni yangu akandikamufona zvikazi ndine bp usaramba uchindinetsa maita akunongoti ndinokupa mari yako madhorai umwe wangu unotofona wakatopiwa nhamba muso takaita wakazi tichomupa mari yenyu tomufonere unotofonawo takazosvika january amaini pai pari kushanya ndotofambawo isu pamene pane mucheni kuti mhira ndo pandaishanda kapo ndo pandasvika ndikati iwe unani zvikazi ndina lasti namaitako lasti wacho mumina wangu wandaimboshandira ndaitogara naye ndishanda ndatoenda kwangu ndikati watobata goridhe iyo shamari wakapiwa here mari zvikazi handina kupiwa mari kati saka uri kushanda sei usinonditaurira saka urai zvikazi mukomana ndafunga kuti tichengete mhuri onai kunze kwakaoma ndo patitoziva patine mari yatoziva bcause takangosiya mainyakazi mirai hamushandi kusvika ndamupa mari mbuya akazoti hamukwanisi kuenda futi koshanda kumaini kana musati mapiwa mari bcause mukashanda kumaini hamuzoiti mari saka chimbomirai mutange mapiwa mari yenyu yamakashanda ndotizoconsideni bani tikati ndozota takangomira maini takangosiya bhandi redu saka imaurova bhandi mari yacho hamunaondipa iwo wacho munin'ina wangu hauchanditauriro ndakamboita kamutuka angu magaugawei maita kubati hautuki munhu ndikati aiyo iwo maita kutipawo mari yedu ndikazi mari yako washaishandisire wasvika nayo ndikati muri mbavha bcause muri kushanda musinondudza ndikazi hamundisimbabandi pamunda pangu ndikati pamunda penyu asimbobhandira bcause makanipa pemiti yoti ndishande saka iwo gomba wafanira kurishanda ndikazi ayo mari yako iripo dai wasvika nenzira yakanaka unzamira ndifoni ndikupe mari yako ndikazi foni yangu haina mari ndikamutora foni yangu yakuti ifoni yangu fonai vaafona kumba zvikazi uyai kunoku ngorimo kunokuita noizi rundinezi uda mari yake achiri undinezi oda unziro ndoshuwa mbuya wakatokusumudza mota yaone wakomana wakayonga ari 7 wakomana wakatouya warikuda undrowa obva wasvika pepe takandomizana tirumirire kuti mari irikuya takaona mbuya akasvika wakomana ndo akatakasvika uripi ndakangoti wakomana wacho yongoziziva ri pamaizangu ndikati wakomana taku mwana waavo taku nyaya haipana chironesa ndasvika parushano ndafunga kuti imbavha but ndazoona paina mai wako nemunin'ina wangu ndobva ndobvunza ko mari yedu iya makadini saka hapana nyaya yekurowa ndaitidorova mai yako ndazotomurowa kare plaza handina nguva yekurowa ndiri nguva yekuda kuchengeta mhuri yangu nekuzvishandira sezvandikuita saka usati kubva gurira pe tiringomirira kuti mari asi chandaona kuti pari kutoshandwa izvozvizvi saka ndozondati hamudaro nei handizodorwa mai yako dai ndatomurowa pamatsobva kumba kwenyu munodai matosvika ndati bhosi patoita kana 30 minutes kuti wasvika mari yako iyoyo yasina kupai mari kaunisa mudipaka pakusatopiwa mari iyoyo yange 1006 mari yatakapurisa ngeri 1006 waiva panotora 300 something waiva panotipa zvoma 700 mari yacho saka tadaro mbuya bhadi zvikazi musoro yechamana ini ndinenge bvumiya saureya
care of manyani murwanidzwa ndakabikwa gore rani 70 ndozimaita kuzi ndozi junior murwanidzwa katisauria mukomana uyu zvaatsanangura apa nesamonisi rakauya kumba musi wa 12 handizvo zvaanotsanangura pa samonisi nini kweno kandakaita musi wa 12 richisvika nembuzi wamambo ranga richiti uraya mwana wangu ndikupe mari yako asi handizvo zvakanyora zvakashasha kuti vakanyora kuzi uraya mwana wangu ndikupe mari yenyu asi yeda kuti yako ndo zvandiri kuziva saka matsanangura kuti atanga 2019 kusvika paari izvozvizvo zvingadaro zviri handina mari yake ndakasinga naye ndikabata goridhe handina kumupa chiro nepamusana pekuti iye akaramba kuti handisi kuda zvamuri kundiitira izvozvezvo ndiri vati mundipe mari yacho yeseite yavo mari yakabuda ipapo pagoridhe ipapo inenge $283 pakaita 3 grams to make $283 ngoti ndasiya bhuku handautoziva ndonyaya chidoko ndikaenda nebhuku semoraita nebhuku rake saka inini handinauziva ndonyaya yacho yadoko yekuti vanatsanangura dai ndazviziya handisi kuziya ndiyapi 1006 ndakaita 13 grams mari yedu saka goridhe rakatinalo saka goridhe renyina kakuisa magrams 13 grams 4.9 13 grams ndakubira kubvunza mama naminga ngorima iwo ndakashanda newe inini kwete vamwe vandosi ndandiripo inini mana inini anambokonai saka zvandiri kuedza kutaura mamuchishandira papa taishandira pamunda wangu munda yadzadzi yangu iyi kumunda kupi kupremier mazi zvosanda kupremier mune zvinhu zvamakawingirana musasuvire kupedzera dare nguva ndizvozvo ende musauye pano muine kutaurira zviro zvisina basa isusu titorinawo mari dzedu dzinangorima ndizvozvo imi dzazinadzo ndinakashanda nemamanga asi ndinambobvuta ndizvozvo handisi kuzvidza zvamuri kutaura kukoma asi ngoti kwezi mari yaari kuda yaizosvika pamari agreement yenyu imboti agreement yenyu isusu takabata goridhe richipiswa taenda kumaketi ini ndandine skeri yangu ndikapima goridhe mumunda ndakaita 2 grams nezvimweni tova tisina kumaketi takaenda kuita 3 grams uchienda koweta mati handisi kuchazivawo paarikutaura izvazvo handichaziva hangu kuti akanyorana agreement nangoripa ndiani hatina agreement yatakanyorana pasi asi takataura ndozvatiri kuti mati Kutotanga kushanda wakataura nemi pakutanga kushanda kwabasa iri ndishanda ndizosvike musi Saturday yakuti takazopinda mumari ndakataura naye inini namai wangu apo mbuya murwanidzo ndiwo mai wangu ndi mai wangu nangorima ini ndakashanda nemwana uyu ndashanda nemwana uyu andinga tazogeza goridhe isu mumunda richipiswa ndichiisika pasikero inini semakiwena ndeto namai wabuda waenda kwaenda ndakazopima goridhe ndakaenda kuiye kuti andauzeto yenu enda nebhukumuri unoona mafigasi ake chakaita kuti ndizosvika pakumuti hatisi kukupa mari inyaya mafigasi ake akanyora list yemafigasi ake andisina andanga ndinawo inini angu mafigasi inini angu akaita $70 kusenza kwayo tanga asikasenza rega nditanga ine wamwe wakomana wasenza wachionawo magreams anenge adina apana here mamawitness handizoziva mawitness angorima handizoziva mawitness varipoiwoorikwere sumuka tizi makabata goridhe mamagrezi munonyora pamunosainirana kuti mabata goridhe anga musainirana kuti tabata 13 mambo pamusoro ii ndisandiri goridhe takazoma kuda maoko memunhu anga ukazoritoreka pawakaenda mapolisewe handizvo pakaenda kutengesa goridhe ngarichengetwe tinire mbuya tichengetai goridhe iroro ndiri kuuya mune uripi uriko kupremier kwacho anoziva kuti magrems akadai goza uyiyese
Mese muntu nyepera. Uyakati 2, uyakati 5, uyakati 8. Aiwa ina handisi nje baba Zvimeza banana vatoita nechokwadi. Vozvakasati chokwadi kuchiona papi. Munhu akapima gold muzuva makazvitora inini. Makuritengesa kuti mukomana auya nakuti. Munhu iyeye yake ndisikii. Wozi ndiye zvakakata kuti munhu atikuda ndiye soziya sheshe kuti. Asi munhu iyeye mambo ndakataba kumwetete kuti sokusadhiya kutaura kuti tora kuti because hazvimani basa hapana kwaine Itorese. Hazotaura mashoko yawo. takati tisina pakazoti tidzosera pedzoripisa ndakakupa kuti tichiti achengete tiratidze mbuya paanouya ndopatisatengese mbuya kana iye murume gorima iwewe neuyu mukadzi imi munonanana here kana kuti munoshamwari here kana upiwa muri kuziyana mimi pasina mbuya saka ngei mimi makazoita kuti makupanana goridhe pasina mbuya imimi mamori mbuya here saka sei imi makapindeka ngori makatenga Honda Fit ndiripo nini vari vakachira andinekadzikakudzukuko imimi ene zokaisa Friday uye nemukomana angakachengeta bhero plus mbuya handiti mbuya kutombidza makati mudunhu renye murugara musabhuka ndiani ndakati muzimu ndakati handizviziva ndisi munomba ndinotobanyanga ndakati nditogara kunyanga handisiwe muno handitozvizivi ndinotobika aiwa ini ndinobika sadza ndinobika sadza ndakati handimuzivi handigari muno ndogara kunyanga ini ndinobika nyanga unogara vanatimbasakangori maasundi pamariyangu unogara kuruchera unotongwana mambo ruchera ndiye ndisaruchera ishe uzoitazi ndo zvamunonyengedzana kunyata ndeyangu nyika iri ruchera ndeyangu karombe ndeyangu nyangani usanyeperwa nyanga yese tauni rese kodzika kusvika nyaya kubva mune nyarerwa kodzika kumbata nyangombe kodzika kuya kobata vakristeni mambo ndekwangu kwese kunobuda kumutaticha sikoreji mukaita makadai munonosvika mukatiyo ngekwangu futi saka mambocha muzi saka munogara kuchera ndekwangu ndakati ini handizvizivi handitozivi akabvunza sabhuku kwete mambo wekuruchera mambo wacho mumuzera handitozviziva handitozviziva handisakambopita mazvi kunotanga nhasi unogarawo munyika basi kutogarawo tunzvimbo aiwa mumunda mai metinonga kubika sadza kuita madhiri egoridhe kuti ndizvozvo muritodzika murikoronyera pane connection iripo apa yakairikutika It's okay. Ask me the phone. Ask me that. We have safe net. anenotisa munhu asati auya zvitero kuti titaure mambo ekutanga kuziya mwana Friday nevanhu vafuta muamaine marekodzi pamakanyora pamunonyora goridhe rakudatira ipapo ndatenda negoridhe ratigare bharauya mukomana wacho